Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello brother Nashi, account iyi ndaita zvekukumbira, account iyoyi haisi yangu. Hide me please buddy. Muri seiwo? Yanguwo inini ndiri munhu akamboshungurudzwa namakoti zviya zvekurevesa mukukura kwangu, asi nhasi anongondivinga satete vake panyaya dzavanenge vava kunetsana mumba mavo nemurume wake. Nguva iyoyo pacho paainge achindishungurudza makoti wangu uyu, ndainge ndichiri mudoko zvekuma grade 4 to grade 5 ikoko. Ainge achindibata senhapwa muroora wangu. Zvino inini satete, zvose zvaakandiita pandainge ndichiri mudoko ndakabva ndangozvisungirira mumwoyo mangu. Saka muroora wangu uyu pose panotongwa nyaya dzavo, chero ndichiona kuti hanzvadzi yangu ndiyo inenge iri wrong, ndinobva ndangoti makoti iwewe ndiwe uri wrong. Asi iye muroora wangu anoratidza kuti zvose zvaakandiitira kumashure kwese uko akatokanganwa nezvazvo zvake, plus neni futi anofunga kuti ndakakanganwa nezvazvo, asi kwete bodo. Ndinotoziva zvose zvandiri kuita. Rimwe zuva ndinorangarira kuti kumashure uko ndakati ndichitamba zvangu nhodo, apa ndainge ndakabereka mwana wake, ndini ndainge ndiri mureri wake mwana iyeye. Kana kuwacha manepu ndini ndainge ndichiwacha, ndini ndaibvisiswa svina yemwana iye muroora wangu aizowacha kana manepi aya achena. Saka musi iwowo ndainge ndichitamba nhodo, ndokubva ndapotsa mudodo ndikabva ndatema mwana wake, but yainge iri mistake. Iye neshungu akabva auya ndokubva atora zimudodo rainge riri ziguruguru, apa ainge achida kunditema inini nezimudodo iroro. Saka pandakaona kuti makoti ainge achida kunditema nezimudodo, apa ndainge ndakabereka mwana kumusana. Paya pandakati ndichinonzvenga, ndokubva muroora wangu atema mwana wake ziso, nanhasi mwana wake iyeye ziso rake rakavharika kuti dhuma. Mwana akati akuvara kudaro, ndakarohwa senyoka yainge yapinda mumba nabrother yangu. Apa ndainge ndichinzi ndainge ndada kuuraya mwana, but makoti ndiye ainge anyepera hanzvadzi yangu. It was just a mistake, plus bro semunhu ainge achienda kubasa. Zvinhu zvese zvaiswera zvichiitika my brother vaisambozvinzwisisa. Zvekugara kwangu kuti ndigere sei kuschool, ndaitoita zvekutoenda ndaita mabasa ose epamba. Asi izvi zvekutanga ndaita mabasa ose epamba, muroora wangu aingozviita kwandiri. Vake vana vaimuka makuseni vachienda kuchikoro in time, but inini ndini ndaizosara ndichiitiswa mabasa ose epamba. Pandiri kuda kuziva zvino vehama ndepekuti ndinganze ndiri kutadza here pamuroora uyu. Iko zvino ndatovawo munhu ane imba yake, nhamo dzose ava kuchichema kwandiri. Dzimwe nguva pandainge ndichiri mudiki, makoti wangu uyu aingouya pandiri obva atanga kundishunya, ende aindishunya vedu. Aiti kana akatanga kundishunya, aindishunya kusvikira andisvuura. Apa anenge achingoti ndiro hadzina kuchena, zvainge zvichirwadza vedu, plus mweya wekuudza chero amai vangu ndainge ndisina. Kuda waiva wanana, asi ndakazoona ndakura kuti apa ndaiitiswa namakoti apa. Zvinhu zvose izvi pazvaiitika, ipapo amai vanenge vaenda havo kuna baba zvevhiki 2 chete, ndaichiona mani namakoti wangu. Asi ndakazomboti umwe musi tigere, ndikabva ndati kuna bro, kana mazogara mubvunze mukadzi wenyu kuti ziso remwana chii chakaitika. Ndikazovaudza, vakati ndaisaziva. Zvino ndakakuroverei nhai mwana waamai vangu? Vakabva vawedzera kuvenga mudzimai wavo. Apa ndini mwanasikana 1 mumba medu. Mumba medu mune vanakomana 7, ndini ndega mwana musikana. Ndoregererawo here muroora wangu uyu kana kuti ndongoramba ndiine grudge naye? Rimwe zuva ndakamboshanya kumba kwake, bhodhi vangu vainge vasipo, vakazongowana inini ndabva. Apa ndainge ndisina kana kumbooneka.
Ndichiita zvose izvi ndainge ndichitoita ndichiziva kuti kana inini ndikangobva pamba ndisina kana wandaoneka, vanhu ava zvichauya zvichinetsana chete kuti kotete vazoenda sei nenzira idzi. Ndakati ndabva pamba ipapo ndisina kuoneka, ndakazonzwa kuti muroora wangu ainge arohwa, akabva ati, dzokai kumba vatete, ndava kufa kuno, ndichinzi ndakudzingai, ndinganzi ndiri kutadza here, ndiisireiwo kune vedare, my brother. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi I am busy taking a revenge kuna makoti wangu nekuda kwekuti akandishungurudza pandainge ndichiri mwana mudiki. Ngatitaurei navo mucomment section about the issue yebitterness. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, I want to post my issue as anonymous. Can I send my issue to you? I have copied this from another group that I have posted. I need your help. Inini ndakaroorwa nahabi wangu, but ndakati ndaroorwa nahabi wangu ndainge ndatombofara, ndainge ndaita all kinds of boyfriends. Pacho pandakazodanana nemurume wangu, this was after college. My hubby is not someone anofarira bonde sterek. First day patakaita bonde, I could tell kuti ya apa hapana kana chinombozivikanwa kana ka 1 romance yacho. Takati tichiita romance zvese nebonde zvaingori zviya zvema 2 minutes zvekuti ndakabva ndasara ndakatoboyekana. Iye aingoti kana akapedza zvake zvinenge zvatoita anenge asina basa kuti iwewe wazogutsikana here nebonde. I once complained this issue to his cousins, ndokubva azoudzwa nema-cousins ake, pakabva pamboita ka-change. Pandaka-complaina ipapo, ndakabva ndaona kuti murume wangu ainge ava kutanga kuonawo ma-blue movies. Over time, murume wangu achingoramba achiona ma-blue movies iwawo, akabva azoitawo a change. Tainge tava kutotanga kutodzidzirawo kuita mamwe ma-styles akasiyana-siyana pabonde, but tainge tatova nemwana wedu wechinumber 2. Pamwe pose apa, kubva zvandainge ndakapinda mumarriage, taingoita one style only, yaingova missionary and nothing more each and every night. Iye habi wangu uyu, it appears kuti iye haatombohuri, and there is nothing to suggest to me kuti murume wangu anohura. He is an honest person. On my side, inini semunhu wekuti ndakazopindawo mumarriage, ndatova neexperience panhau dzebonde, ndikabva ndasangana nemurume ainge asingagone kuzondigutsa pabonde sezvandainge ndakamboitwa kumashure uko. Ndainge ndava kupota ndichiwanawo good sex kubvawo kuma ex-boyfriends angu, ndaiwana bonde kubva kuma workmates angu, ndaiwana bonde kubva kuma clients angu. Ma-clients aya anenge auya pabasa vanenge vangondifarirawo ndo vandaizoitawo bonde navo. Extreme case ndeyekuti ndakatomboita bonde nefriend yemurume wangu. The wife never suspected anything. Mukadzi iyeye haana kana kutombogara afungidzira kuti ndiri kudanana nemurume wake, but ndainge ndichitodanana nemurume wake. Mukadzi uyu ndainge ndichitomushanyira, iye ainge achitofungidzira kuti zvese bo, it was just a friendship between women, but there was more. Inini nebest friend yahabi takazosvika pachinzvimbo chekuti we then agreed kuti tinge tichisiyana nazvo, but patinosangana murume uyu anoti kana akanditarisa ndinobva ndatoita kupera power, zviya zvekutonzwa kuti panapa kana tikangowana mukana tinofanira kuti tinge tichiita bonde tose. Then pana vamwe bamudiki vemurume wangu nemuzukuru wemurume wangu. Vanhu ava ndakarara navo, ndaingoti kana ndikawana mukana ndaibva ndasangana pabonde nabamudiki, kana ndikawana mukana ndosangana zvekare pabonde nemuzukuru. Umwe wacho anotoshanya zvemadays kumba, apa inenge iri staira yekuti tiwane mukana wekuti tinge tichisangana pabonde, zvekuti murume wangu always say to me, ya iwewe uri mukadzi akanaka, unobata hama dzangu zvakanaka,
but iye haatombozive kuti hama dzake padzinenge dzichindishanyira tinenge tichitowana mukana wekuti tinge tichisangana pabonde. My hubby munhu ane mari, we have almost everything zvingava zvichidiwa nemunhukadzi in life, but problem ndiyoyo yekuti I am not sexually satisfied. Murume wangu haandigutsi zvachose. Ndinotombofunga kuti kuhura kwacho zvatova neshavi mukati, because I have another sister yangu ane almost the same problem. I am now at a stage yekuti kuhura kwangu kwazonyanyisa veduwe, plus I think that my hubby is now suspecting kuti panenge pane zvimwe zvinhu zviri kuitika, but I guess kuti iye ari kungoshaya evidence kuti angazvibata sei. But ndinomboti kana ndikafunga kuti kana akazvibata mwana uyu wavamwene, sure anoenda straight ku ICU, because kana ini wacho kana ndakazvitarisa ndinotonzwa kunyara ende ndinotozvishaya kuti kochiko icho chichi chandiri kumboita. These days kana foni yangu handichatombokwanise kuti ndinge ndichiisiya pasi. Paya kana ndichienda kunogeza ndinongotakura foni yangu ndobva ndatoenda kunogeza nayo. Ndinenge ndichinyepedzera kunge ndiri kunzwa music or to put it on silent, ndobva ndatoita yekuviga mubedroom. Kazhinji ndinoiviga mudrawer or muedge yesofa kuti hubby asaiona kana ndiri busy kuita zvimwe zvinhu. Kana ndiri busy kuita zvimwe zvinhu zvekuti handikwanise kuzobata foni yangu, pakaita a call or a message alert, ndinoita kuvhunduka kutonzwa hana yangu ichirova kana hubby wangu ari padhuze. My other friend was saying that men, they discuss mass sex escapes avo. I feel like nevanhu vose ava vandakaita bonde navo, vanhu ava vari so close to my husband, maybe one day zvichabuda chete. I am thinking of hanging my boots, or maybe ndobva ndangoitawo relationship, but relationship izvi zvinenge zviri zviya no strings attached. Zvinenge zvingori relationship zvekuti tinenge tichingoita bonde nekungofadzana pabonde zvobva zvangogumira ipapo, or to have one boyfriend at a time. Ndisaita maboyfriends akawandisa, because I might end up confusing myself ndikabva ndazozvi-expose kumurume wangu. But I am afraid of my past, because past yangu yakanyangara, zvimwe zvacho zvinotonyadzisa, hazvitauriki. Two of the boyfriends vacho vandakadanana navo, vanhu ava vava kugara vachingondikumbira mari. Pavanenge vachindikumbira mari, hanzi unondinyima sei mari, iye murume wako ane mazimari kudai. The problem is that I no longer love one of this other guy, because I feel like nekahunhu kake kaari kuita aka kekupota achindi blackmailer, I feel like now ava kundimakisa, because he is now threatening to expose the affair that I had with him if I do not continue supporting him financially. I feel like ndaiswa mukona. I feel like I am being trapped. Handisisina kana peace of mind. Ndodiko hama dzangu ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Hanzi zvaizvezvi ndangofunga kuti ndinge ndichingoita relationships zvekuti no strings attached. Zvinenge zvingori relationship zvenhema. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi zvenyu mukomanasha. Ini ndakambouya nedambudziko rangu ndichiti ndinobva kumberengwa, ndine makore 48, ndichitaura nezvekuti tete wedu akanokura ivhu. Pane hadzvanzi yangu yakambopenga, plus ndine hadzvanzi yangu ine maronda asingapori yava ne9 years nemaronda, nemumwe mwana wabhudhu wangu zvine maronda. Saka bhudhu wangu zveizvozvi vari kutorwara nepfungwa, vakamborwara vaya vakatanga kurwara nepfungwa after tete paya pandaiti vakanokura ivhu, vakatanga kurwara nepfungwa mwedzi wapera. Izvozvi tatambura, takanonoka iti sevanhu vefamily kuti tifambe. Saka takabhadhira mari dzematare nedzimwe, vakazoti tiuye semhuri. Vadaro tiuye semhuri sezvo pane urwere, mungozwa zvefamily kuti vanhu vatange kubatana zvinonetsa. Vadaro kuti vanhu vauye sefamily, isu family yedu haina kupfuma zvokuti yakapfuma.
apa munhu ari kurwara vakati vauye vese vanorwara avazorapiwa. Ndiri pamahwani chaipo, handitombozivi kana pekutangira. Tanga tazamawo kuti kuda zvimwe kana taenda ikoko hawo takaona kuti dambudziko taionawo vamwe vachingoporesewawo, nekumakomentiwo vanhu vakandibatsirawo, ndo vamwe vakandidirecta ikoko, ndokwatakazokwanisa kuenda. Pakatoshata chaiko, patimire chaipo panondori nehondo imwe isingaiti, atori nemwedzi apa, utano hwake pahwava akuperera. Izvozvi vamwe vacho vaimubatsira vakamupisa. Nyika iyi inotorema, handichambotozivi kana pekutangira kuti ndotangira pai, toita papi. Ndanjikokumbira hangu vanokwanisa kuisawo minamato, vangoisawo minamato, tingo vanodawo kungonamata vangotiisirawo minamato, kuda zvingoreruka tigone kukunda pasina kuita rofu. Apa vatete vachona kutoti vadanwe, vakati handina mari yebhasika, chikwirai pay, vakati chikwirai pay forward, nyange ndiri kuno kunyika yevatoro tigokubhadharai, havana kuda kuuya. Chereko kwasekuru kwatakangoenda kwakanzi muroyi wenyu ndiani? Nditete. Ndivo vari kudini, ndivo vane uroyi, ndivo vanoita zvese izvi, matambudziko ose ari kukonzeresa ari kuita. Apa vachangobva kunokuravhu, munhu akutopenga. Ende paakaita ipapo pamahwani akauraya zvinhu zvakawanda, imba yake yanga akavaka, akaparadza. Saka pakaipa mukomanashi, pakaipa. Vadiwa vateereri, ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu vabva vatumidzira zvekare vhidhiyo zvinoitika munyika zvakangooma, mhuri iyi yatambura. Please, kana muinewo kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuenda vakanowanawo rubatsiro, please ngativabatsireiwo mucomment section kana kuti munouya kuinbox kwedu. Zvekare, I want to thank one of our listeners vanogara vachiuya kuinbox kwangu vachinditumidzira mavoice notes. So ndinotora mavoice notes iwawo ndobva ndaforwardira kuna naHaiti vanenge vaine matambudziko avo. So Sisi, I just want to say thank you so much for your great work. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Tiri kudzoka nechirongwa chinonzi hope dzinoda dudziro. So kana muine hope dzamunenge makarota dzinoda dudziro, please uyai kuinbox kwangu ndobva ndaforwardira kuna mukoma vaya vanodudzira hope.